kune chiitiko chatinetsa muvillage medu chekutorwa kwemabhurukwa kumadzimai. Kutaura kwatiri kuita kunoko takutosha kuti mabhurukwa wakadza kutofamba wakaturikidza 5 nekuti akangorisiya pasi riri kwenda. Saka tiri kukumbirawo sekuru tazvo kana sekuru mukoti kunyange pakavharika dhoo, kunyange pakakiyiwa dhoo, wamai vari kuzoona zvipfeko zvavo zvemukati zvisirimo mudzimba. Zvakaitika kwenguva yakati rebei. Makatorerwa zvingani? 14. Alright. Ndakaenda kotarisawo, ndakazotoona zvevana vangu vakuru vacho varimo mukati umu. Muzukuru wangu ndinogara naye inini kasikana kadiki kari kuenda kukireshi aka akazondishupa dzembe dzandanga ndageza ndadzisa papa ndinogara. Ndakusvika kuti ndikanipfeka dzimwe naende kukireshi ndoona hembe yachekwa pese apa. Apa pasisina chi yaraburi mwana hembe ihembe mwana atodii atopfeka kare panyama. Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Ndamira pamberi pedare raIshe Mandeya. Ndamira pamberi pedare raIshe Mandeya. Ndichikumbirwa kutaura chokwadi changu chese. Ndichikumbirwa kutaura chokwadi changu chese. Mwari awe mubatsiri wangu. Mwari awe mubatsiri wangu. Chichemo cha sabhuku Sabhuku chichemo chenyu ngechei? Ndaona munenge mauya nemhuri yese, chichemo chenyu ngechei? Ndinoti pamusoro makurukota pamusoro ichangamire. Ndauya saSabhuku Macheka B village. Ndiine chichemo chechiitiko chiri kuitika muvillage Macheka B. Muvillage mangu maMacheka B mune chiitiko chekuti wana mai vari kutambudzika nechiitiko chisiri kuonekwa kuti ndiani ari kuchiita, chekuti kunyange pakavharika dhoo, kunyange pakakiyiwa dhoo, wamai vari kuzoona zvipfeko zvavo zvemukati zvisirimo mudzimba. Zvakaitika kwenguva yakati rebei, zvinokwana kuita gore kana kuraudzira. Asi zvakazoenda kuitika ndezvekuti mukufamba kwavamai vachitsvaka tsotso kana kuti kosungira mbudzi, mune mumwe dzimwe nzvimbo dzakazosvikirwa wachiona zvipfeko zvakaungana musango munzvimbo dzakabata. Asi zvipfeko zviya zvinenge zvakaungana zvenzvimbo yacho yese yaitsvagiwa, kuratidza kuti kana dai wari wamai 7 waiti tashaya waizoona zvese zviri panzvimbo yacho. Panzvimbo iyayi paichienda kuonekwa zvimwe zvakaungana pasi, zvimwe zvakaturikwa nechemumuti, asi pangori nekamupara kanooneka kuti kari kupindapo. Pachisvika panzvimbo paya paindopfumbidzwa panzvimbo paya, zvichida kuti kana paine zvaiitika munhu wacho anga asina imwe nzira yekuzodzoka naye aindodzoka zvine paapinda napo. Taizoti tobvunza kuti kwaoneka zvipfeko, tochizwa kuti pane vaya vaitaura kuti hatisi kuona zvipfeko zvedu, daidzai vanhu vaisvika shuwa vachiti ichi ngechangu ichi, ichi ngechangu ichi, ichi ngechangu ichi. Zvakaitika shuwa ndikadaidzwa ndikaenda ndikazvionera nemaziso angu. Zvikanzi saka tinosiya zvakadai here? Zvikanzi aiwa zvinhu zvinofanira kuti zvitorwe. Takanongera zvipfeko zvezvo tichiisa musagi. Sagi randakashandisa kuisa zvinhu zvoizvo isagi riya rinenge rabviswa simende. Regai nditaure kuti rakasvika pakuzara shuwa nezvipfeko zvawana mai 50 kg. Rakazara ngezvipfeko zvawana mai. Asi zvipfeko izvo zvezvo ruzhinji rwawana mai vaitaura kuti zviro izvi tinoto ngezvedu. Mira makadaro muchendera nyika. Zvipfeko zvamutaura mabhura here, mabhurukwa here mukati, maskin tight here chinyi? Mabhurukwa emukati. Mabhurukwa paizoonekwa maskin tight here kana kuti mabhurukwa chete? Ndingati kana ari maskin tight kunga pakazondoonekwa kunga mairere, asi mazhinji acho ese kuzadza sakiriye mabhurukwa basi. Saka zvakaenda kuitika ndezvekuti ndakati chiitiko ichi chandikurira inini saSabhuku ndinaIshe, ndakauya kotsvitsawo nyaya yangu kuna Changamire. Ishe akati ndichataurawo kuna Mutekwa-tekwa. Zvakaita kunga kutora nguva kusvikirawo village rati pachivanhu chedu kuti zvinhu zvigare zvakasungirwa musaki hazvidiniba,
azviitiba zvadiko kuti zvinhu izvi zvidzoserwe kuwaridzi wazvo kuitira kuti mutemo wechivanhu nguo iyo inguo inoera, inguo yakakosha. Umwe nomwe azvigarire nechiro chake kana aine zvaafunga kuita wadini hake oitawo mukufamba pachivanhu chedu. Shuwa takaridza ngoma vanhu vakaungana tikaputumura saki. Umwe neumwe akakwanisa kuziva kuti izvi ngezvangu, izvi ngezvekwangu, nekuti vaitorerwawo hapana akatorerwa chimweba. Umwe 6, umwe 7, vamwe gari vaitosvika 10 pazvipfeko zvemukati. Saka zvadaro nyaya iyi haina kupera bai. Kunyange nanhasi uno zviro zvichiri kundodini futi. Zvichiri kundoitika ndazoti regai tidare izvi kuti tiende pana mhukauro. Titaure kuti chiitiko chichangamirwa dai taikumbirirwawo kwamuri mhukauro ndimwe munoziva kuti todidini kuti kana paine chiri ari kuita zviro zvivi zvipfire ngekuti dzimwe nguva zvinodai zviri kutokanganisa kana utano hwenyu hwevanhu ngekuti asai tatombozvionaba. Ndio masoko angu Changamire. Saka mune here wamuri kufungira kuti angadai suspect wamunoti ndiwo wangadai vari kuita izvo? Pamusoro Changamire, inini Sasabhuku maripotsi andaingozwa ngekuti wana mai vaingoti tashaya. Asi dzimwe nguva mukati mevanhu wandinofambawo nawo Sasabhuku wavo, pamwe mungadai muino kufunga kwakadini kwakadaro kwekufungira. Inini Sasabhuku handina wandiri kufungidzira kuti uyu. Ndokusaka ndati dzimwe nguva tikauya takadai pamberi pedare raChangamire, zvinokwanisika dzimwe nguva kuzoziva kuti ndiani, uye nzira yekususpekita iyi pano nzira inoita kuti chokwadi chibude muvanhu. Dzimwe nguva zvinokwanisa kuitika kuti dare rikatitendera kuti poita kuti umwe neumwe otaurawo kufunga kwake wachiita nenzira iye inoita kuti vanhu vandotaurawo mazita nenzira isingabudi kuti ndiani ataura. Dzimwe nguva zvingobuda, asi inini Sasabhuku handina wandiri kufungira. Alright. Ndanzwa muchiti makasvika mukatora zvipfeko izvi. Yeah. Pakunonga makashandisei? Ndaishandisa muti. Ndaitora muti wangu nesaki kuno. Muti wangu kuno ndosumudza. Vanhu vese vevillage varipo ndichikanda musaki kunongera. Ndichikanda musaki kusvikira kahomwe kangu kadini kati kazara. Kwakuzizve hambai apo toenda zvepamwe ngoti yanga isi nzvimbo imwepo. Alright. Tasvikazve futi kuona shuwa zviripo. Pakati kati apa pakazonga pakuitika musambo wekuti ndichipiwa ripoti nevanhu. Vamwe vanga vasisiri kutorerwa basi vaisvika zvipfeko zvacho mene chishona ndoti imani zvachichibudzwa ngepamberi pa. Kunga kundochekwa kutorwa kajira kepamberi. Chondosiyiwa chiripo ndine wane ripoti iyoyo. Alright. Ko pakuzovadzokesera apa makashandisei kuvadzokesera? Takangotakura saki nokuti saki ndaenda kubvira kundobata. Takandosvika nesaki riya kwakundodinizve kwakuvhuruza. Kwakutora zvekamuti kedu tichichiparadzira kuti umwe nomwe azive zvani zvake. Asi varidzi manje hazvina kuvaremera kuti umwe nomwe abate chinhu chani chake nekuti nguva iya inokosha. Umwe nomwe akati zvingane kuti ndichengete ndega. But kana ndakuzwai kuti ndakunibata zvakanaka makati vari kuvakatora zvinhu zvakatorwa pakakiwa. Yeah. Amen. Zvinhu zvinonakidza here kubata chinhu chakatorwa pakakiwa because zvinenge zvine saramusi unga zvine chii? Ya zvinhu zvisinganakidzi basi inini Sasabhuku. Vanhu vanototi Sabhuku chiita tione hona nyaya iri panapa. Ndochiti ndingotakura dzimba hweriripi ririyo ende kutakura kwacho ndiko kukwandakaita mumaoko andina kubataba. Nekuti zvimwe zvaiva zvakagezwa zvimwe zvisinawo kugezwa. Taifungirawo kuti pamwe mimi pakuzotora zvinhu wakutora zvinhu zvavo taifungirawo kuti pamwe sevafundisi ndafunga kuti pamwe muchati makasasa mvura mukanamatira kana kuti makadaidza chiremba. Handina kudaro pamusoro dzimba ngekuti nyaya kana taiisa kumusoro hatichina humwe hubasaba hwatichakwanisa kudini kuita kana dai kuva nyaya dzezviprofiti kana kudini. Asi muromo wandakandotaura kuvanhu ndewekuti musarare hopeba. Munhu umwe neumwe zvifambire upenyu hwani iwewe hwako nekuti dzimwe nguva kubatirwa nhumbi kudai izvizvi umwe unokwanisa kuzosangana nematambudziko atisingagoni kuziva kuti zvinorevei. Ndo zvandakaita kuvanhu. Alright. Pane vamuruti vakazoona zvakachekwa. Zvaichekwa kajira kepapendi pacho. Kepabhurukwa pa. Ndo Pane twakazoonekwa twakabva twacho.
Handina kumbopiwa ripoti ba iye akambosangana nedambudziko iroro rekuchichiburirwa kaonini kaka. Pane mabhuruku akatorwa pawaya here kana kuti ese aitorwa mumba? Ndinodaira kuti kana ndisingakanganisi pawaya pane wakatorerwa pakuripota kwawo. Nevazhinji waitorerwa mumba. Neumwe musha wakazoti ipo pakachipangidza kuti unenge munhu chaikavhura uchipangidza kutora kwacho ngekuti mema anga asisina kuita kunga machiripiti because pakazosiyiwa muti wakareba wakapangidza kuti wakapinda kuotora uchibudisa nepawindo kudai. Pisi resengere riyabva rasara. Takazomboungana zvese village kuti honai zvinhu zviya nematauriro ari kuita baba we kuti ndatorerwawo futi. Sondo rapera riveri ndichisvika ndandisipoba. Ndiri kuzwa futi kuti ripoti yekuti patone zvefuti umwe ashaya futi chinyi mbasha dzake dzirudziro. Zviri kutora nguva yakadini kuti munhu aidentify kuti haasi kuona chipfeko chake? Vamwe vachinditaurira nekuti madzimai vanokoshesa nguo dzavo idzodzo. Vamwe vanototi panguva yaanoti chega ndimboone zvekuchinja ototarisa kuti hamusisina. Zvichireva kuti hazvisi kutora nguva zviro zvizvi. Kune vari kutorerwa wacho vaikupa ripoti yekuti vari kutorerwa kamwe chete here, zviri 4 5 kana kuti zvaitorwa mazuva akasiyana? Vamwe vacho vaivhura kuzoti kuda kutsvaga kudari zvizvi pavaunganidza mbasha dzavo dzese kuona hapanapa. Vamwe vaichiti pamwe pacho vakashaya nhasi, pamwe pacho zozoshaya futi. Asi pamwe pacho kutorwa mbiri, pamwe nhatu, pamwe imwe. Asi pamwe pacho kana zvazoungana kudaroko papera kana kuti mazuva, munhu anenge akutopa ripoti yekuti mbasha dzangu dzandashaya dziri kukwana kuita 6 kana 7. Pana atasangana nedambudziko here pane wese wakatorerwa, aidha kukanganisika pautano hwake kana muupenyu mukurarama? Pamusoro Zimbabwe handisati ndapiwa ripoti dzimwe nguva vanhu vanozondotora kuti kurwarawo hako, asi hapana ati andipa ripoti yekuti shumba kana kuti sabhuku kutorerwa kwandakaita mbasha dzangu dzenje akuona dambudziko rakatiba, hapana. Pane vari pano here wakatorerwa chipfeko chavo? Ndinawo Zimbabwe vari pano. Ndinofunga kuti kana Mwari achibatsira kuunganidza kwataita mhuri, ndino vanokwanisa kusvika kana kuti 4 to 6 vanosvika panapa wari pano. Wachizoita kuti pane vamwe wasipo, asi varume vacho varipiwo varipo. Zvipfeko zvaitotorwa mune vamwe vane varume nemumwe mune ichokwadi changamira inga kune basa ibasa. Alright. Saka vanhu vamakati makadzorera zvinhu zvavo wachinazvo here kana kuti havasina? Makazombobvunza here kuti zvipfeko zvawakatora wakachengeta here kana kuti wakadini? Mazvita Zimbabwe handina kutombobvunza kusvikira nhasi uno kuti uye pamberi pachangamira. Ichira kuti umwe neumwe wevanhu vakasangana nedambudziko iri vanokwanisawo kutaura kuti wachinazvo here, wakapisa here, wakafambisa sei, sezviro zvava zvatora nguva kubva pazvakaitika. Uyezve inini chandakandokwanisa kutaura ngechivanhu chedu kuti musararewo hopeba. Ndakavati musarare hopeba. Asi kuona kwenyisa sabhuku muri kufunga kuti zvipfeko izvi zviri kutorerwa nyaya iyi? Inini pakufunga kwangu sezvinhu zvandisingatoziva pamukatarisa zera racho, kunyange ndati dhonzewo padoko. Asi imwe pfungwa inondofunga kuti mazuva ano vanhu vakundoshandisa mishonga zvakasiyana siyana. 1, kune nyaya dzekuti kuno umwe wabambowa nemisikazwa zvinogona kuitika izvozvo. Nyatso kuti dyo. Pakuzoenda kuona padondo paya pari kupfumbira. Tiri kuti pakupanda vanoti vakatora mabhurukwa aya vanosvika kuenda kotamba kamutambo vandori padondo pakati tisingazonyatsi kuziva kuti kamutambo rudzii. Nezvipfeko ngoti panovira kupfumbira kunga zvakaita Zimbabwe. Zvakandoita apamberi nouswa. Paona basi. Zvingoshisa. Ndio chimwe chikonzero. Hapana here zvimwe zvikonzero, because kana pai zviri zvikonzero hazifaniri kuita chimwe. Chimwe chikonzero takati zvaakundoitika mazuva ano ekuti vanhu vane mashiripiti akawanda. Pamwe pane vanoita zvemweyazvi, pamwe pane vanoita zveun'anga, vane mumwe muitire vachishanja nemabhurukwa enyi. Wamai kuri kufungira ngekuti hapana ane chokwadi. Pazviri izvezvo ndidzowo dzangu pfungwa inini sasabu. Pamaenda kunotora mabhurukwa aya musango maenda nani? Ndaienda nechikapu nevanhu. Rega ningoti vanhu vese vanenge vandozwa kuti kune mabhurukwa aonekwa, ndaienda dzimwe nguva nehafu yechikamu chevanhu unga vari pano. Tichisvika tese tichiungana panzvimbo. Saka makasununguka here kuti timbonzwe kune wakatorerwa? Inotenda inini sasabuku ndakasununguka
kuti ndibvunze kumhuri yangu kuti vanhu wee, dzimwe nguva ndiko kuda kubatsirwa kwenyaya yedu yedambudziko redu riya, ngatichiite kuti tisununguke kutaura, umwe nomwe achitaurawo mafambiro azvakadini, azvakaita ndakasununguka. Ndo zvatichatanga tazwa. Chechitu tinoda kuzoonawo kuti pane here vari kufungidzirwa. Chokwadi. Nenzira yakawandika. Tinotenda. Handizve kuti munhu asunungukewo kupawo zvaanofunga kuti wavanofungira kuti nhingi tiri kufungira nhingi, asi asingabva azviratidza kuti ndiye ataura izvo. Vanhu vasununguke. Pari zvino taakudawo hedu one by one, munofunga kuti mungatanga kutipa ani angakwanise kuuya kuzobvunzwa naIshe kuti pamwe sabhuku munogona kunga mutaura zvemusoro wenyu vanhu vasina kumbotorerwa zvipfeko handitika saka ndikotanga tachisuma mhuri yangu kuti masoko aya ndio etinawo muZimbabwe. Wadaroko kune vana baba vari pano vasina vana mai ndotiwo hero, kuna vana baba vari pano vana mai varipo ndoti masoko aya. Umwe noumwe uchitipa tendero yekuti mhuri yake imire pamberi pedare wachichiparudza chokwadi chiripi chaicho chiripo chezvakaitika mukati memba dzani dzawo nezvipfeko zvavo. Kana manitendera ndimbotenderukire kwavo. Aiwa, makasununguka. Pamusoro vana baba, pamusoro vana maiyo, tiri kutura soko riya renyaya nedambudziko riya rekutorerwa zvipfeko zvedu zvinoera pamberi pedare raIshe wedu Mandeya, kuti tione kubatsirwa. Isindori nyaya yekuya koturaba, asi kuti tione kudini kubatsirwa. Saka matangire efoundation yekubatsirwa ndiwo ano amuri kudini ya amuri kuona zviri kunzi. Tiri kukumbirawo tendere yekuti kana paine wakashanjirwa wari pano auya ataurawo mashanjirwa akaitirwa pazvipfeko zvake pazvipfeko zvake. Tiri kuti kudini village, tiri kuti kudini village. Saka ndisingadomi kuti uyu tanga ndinongokumbira ari kuzwa kuti kubatsirwa kuya kwauya, umwe nomwe asimuke auye pamberi tione kubatsirika. Ndizvo here? Uyai tione one. Pari kuya mai wari kuya wemumashure odiniwo ogadzirirawo nekuti umwe nomwe anofanira kuti ataurawo dambudziko iro idambudziko. Sabhuku munombogara henyu pasi. Ndamira pamberi pendeya. Ndamira pamberi pendeya nashamande. Ndichikumbirwa kuti nditaure chokwadi. Ndichikumbirwa kuti nditaure chokwadi. Kuti Mwari ave mubatsiri wangu. Kuti Mwari ave mubatsiri wangu. Makadii? Tiripo makadii. Tiripo. Ndofunga manga makateerera nyaya yanga ichitaurwa. Imimiwo muri papi pacho muriyo here akanga aripo pakaoneka zvipfeko kana kuti muri umwewo akatorerwa zvipfeko? Ndiri umwe wakatorerwa. Makatorerwa zvingani? 14. Alright. Zvakapedza mazuva mangani musati mazviona? Ndingati inini ndakabuda ndichisiya ndawacha zvinhu zvangu. Ndine system yekuti kana pandoenda kogeza paya ndogeza zvinhu zvangu ndodini ndombozvitsveta, asi kana pandoenda kuwashe ndikakurwizi chaiko ndobva ndazvitora zvese ndosvika ndodini ndozvigeza futi. Saka ndakazvitora zvinhu zvipfeko zvangu bva ndaenda nazvo kunozvigeza ndobva ndasiya zvaoma ndazviisa mudhishi. Ndazviisa mudhishi kudaro mumba mangu mudhaini ndobva ndadini ndobva ndabuda kuenda kwaMutare. Pandakadzoka kwaMutare ndakuti regedzai nditore zvinhu zvangu zviya ndidini ndirongedze kana kuchinja zvimwe zvakachena ndobva ndakawana zvomusi. Zvakazoonekwa nevanga vatotsvaka huku yavo kuzasi kwomunda wangu huku vanga vatotsvaka huku yavo yanga yarumwa nechigara mutsengenzi ndo vakatozoona kuti pane zvinhu zviri panapa.
zvanga zviri zvenyu zvega here panzvimbo iyoyo? Panzvimbo iyoyo zvazviri zvangu zvega. Izvo zvakaoneka, ndototi izvo zvakaonekwa izvozvo. Ini ndakazotoonazve zvimwe zvandandisingachatopfeki. Zvandandakatochengeta zviri mukati mebhegi, muhongo yebhegi ine zipi kudai. Ndakatozozvionazve zviri mumabhanana ari kuseri kwemba yangu. Pakasiyana nepakaoneka. Pakasiyana. Ende mazuva acho anga atosiyana. Alright. Zvinhu zvanga zviri mumba here mai? Zvanga zviri mumba. Ndakatosiyana mukitchen kana kuti mubedroom? Mubedroom, dining. Saka pamakadzokera zvanga zviri mubhegi, zvazviri mubedroom. Zviri muhomwe yebhegi. Pairatidza kuti pakagwechenuwa to here? Pasina makenda andinawo. Saka mune dambudziko here pari zvinozvi? Kubva pamakashaya mukazodzoserwa naSabhuku, pane dambudziko here ramuri kusangana naro? Ndingangoti chete matambudziko anonge aripo, but hauzozivi kuti riri kukonzerwa nei. Makumbo arwadza, handizozivi kuti ari kukonzerwa nei, kana kuti kugara kwaangoita achirwadza here, kana kuti zvakutonge zviri izvo zvokutorerwa mabhurugwa. Alright. Saka makadzorerwa here mabhurugwa? Takadzorerwa. Pamakadzorerwa makaisa kupi? Takangoachererawo pasi mamwe acho. Alright. Mamwe acho andakanga ndasokumbirawo ndichitodawo kudini kurapwa. Nokuti ndakatorerwa ndingati zvipfeko zvepasi zvanga zviri 11. Imwe yanga iri t-shirt. Alright. Imwe ranga iri bra. Imwe yanga iri petticoat. Alright. Saka zvese makacherera zvese here kana kuti zvamakasiya ndezvipi? Handina kutombosiya, ndakacherera pasi, ndingati zvandakatorapwa nazvo ndakatozvishandisawo. Alright. Makazorapwa nazvo, kurapwa kutorwa kwazvo. Alright. Asi munhu wacho anenge anoti gonei dika. Kurapwa. Tete kurapwa handiti kubvuma kwako ndokuti pamwe. Saka pamama kurapwa musati marwara, mamuri kurapwa here kana kuti mamuri kudzivirira, kuzvidzivirira? Kutoti hatisi kuziva kuti tichazorwara, pamwe haucharwari, kudzivirira. Saka kudzivirira, handitika kudzivirira kuzokuwara, handiti. Aiwa, tinotenda. Saka makabva mangogovana, zvenyu makanyatsoziva kuti izvi ngezvangu? Zvangu zvaita. Umwe neumwe aitora zvake. Saka imi kubva pamakadzorerwa zvenyu, mune here zvimwe zvamuri kushaya futi? Zvenyu zvese makazviona? Zvangu zvese ndakazviona. Pane zvamungade kutaura here kudai? Ndingada hangu kutaura. Ndafunga kuti muchatida kuti munhu iye abatwe. Anobatwa zvemunhu, handiti kutouya kwataita, handiti ndo zvatafambira tese kuti munhu aonekwe. Muna mukotsa njera kamumotikari? Kana uripo tinofara. Kutamba zvangu. Saka munawo here wamunofungira kuti munofungira vanoita zvemashiripiti angadai ari kuita izvozvo? Kana kuti munoda kufungira muchihwande? Handina kana muchihwande, handina. Ngagara pasi tone munhu. Ogara pasi. Aiwa, maita basa. Umwe. Papa uyo umwe. Kumbira umusimdzero w'urugi kuti ndamirawo pamberi pedare raShemandeya. Ndamirawo pamberi pedare raShemandeya. Ndichikumbirirwa kuti nditaure chokwadi chese. Ndichikumbirirwa kuti nditaure chokwadi chese. Uye Mwari awe mubatsiri wangu. Alright. Pane nyaya iri kutaurwa iyi, muri kupindirawo papi? Murume wakatorerwa zvipfeko. Alright. Zvakatorwa zviri pai? Mumba, mukicheni here kana kuti kubhedroom kwako? Alright. Kubhedroom. Makazozviona kwapera mazuva mangani kuti hazvimo? Pakazviona papa nekamwe nokuti ndakatanga kutorwa ndine nhoke.
Alright. Saka pamakazozviona pakwapera tikuti kubva pamakazoona kuti zvibetsekwa muna mamba nenguva yakati. Alright. Chakatanga kushaya zvipfeko here mumba kana kuti chakatanga kuzozviona zviri kurunzi pane zvipfeko zviri pano? Chakatanga kushaya. Makatozvishaya. Mubva mazonzwa kuti pane zviriko. Pamakasvika kwazvazviri. Makaita sei? Makati icho ngechangu here kana kuti makazotaura makumba makaita sei? Takatotaura kuti ichi neichi ndechangu. Alright. Makashaya mangani? Inini pamwe chete angu 20 emwana 9. Emwana 9 enyu 20. Alright. Kwazvakaonekerwa nepamba penyu kure zvakadii? Kusi kure maningi nokuti ndaingoti apo zvichioneka apo zvichioneka. Alright. Muri mudhuze nemakaonekera wabva kutaura? Muri padhuze nepadhuze? Alright. Saka pamakazvitora makabva mazviita sei zvenyu? Uyo wane zvawakaitawo pane zvavo? Inini zvimwe zvacho ndakapisa ndakasarwa netu zvandakazoshandisa kuti ndibatsirwe. Alright. Method yamuri kushandisa iyi makatoitaurirwawo nababa vezvemweya here kana kuti nen'anga kana kuti muri kungofunga kuti ndikatora 2 zvacho zvinobatsira? Makabatsirwa sei? Ndakangoendawo nazvo ndego hangu nezvemweya kuti ndibatsirikane kuzvidzivirira. Makaendawo kune munhu anoti anozviziva. Ndanzwa muchiti nemwana akatorerwawo. Akura zvakadii mwana? Ane 13 years. Musikana? Anoenda kuchikoro? Alright. Iwo vanobatsira vamwe vacho ndinoona vachiona zviri kuseri kwegomo kana zviri pasi pemvura. Wakati zvingadai zvakaitwa na? Watauri basi kuti vanongokubatsira badzese kuitira ngokudhifenda kuti musazokanganisa. Havatauri here kana kuti havazivi? Havatauri. Vanenge vachizivawo munhu wacho. Ko pakazouya anotaura munhu wacho munoti kuti? Saka munofarira upi asingatauri neanotaura? Saka zvotaura kuti kwamakabatsirwa uko hamuna kufara. Aiwa, sorry. Apo munenge makukompeya handiti? Muri kukompeya uko makafara asi apa munofarisisa handiti? Kuti tava tataurirwa munoziva kurapa mwambabvuka. Ronda riripo mwambabvu unoramba uchiita handiti? But apa tikaona anotaura obva tasilaisa mambubva watonga. Zvinoreva kuti mabatsirwa akahwane zvachose. Alright, endai munogara pasi maita basa. Kuya umwe. Ndamira pamberi pedare raIshe Mandeya. Ndichikumbirwa kuti nditaure chokwadi changu chese. Mwari awe mubatsiri wangu. Makadii mani? Tiripo. Aiwa. Munewo mwana kana umwe munhu akatorerwa here zviri kutaurwa pano izvi? Ndimi wacho chaiye. Makatorerwa zvipfeko zvingani? 4. Nanhasi hazvisati zvaoneka kwazviri. Kwakaendawo mukutora zvavo zvenyu hazvina kuoneka.
mune here wamukufungira kuti angadai ari kuita izvozvo sevanhu vakuru? Saka kutorwa kwazvakaitwa mune here kubatsirwa kwamuri kuitwa kana muri kuti makangogara? Taurisai. Handisi kumbobatsirwa basi, makumbo angu ari kuita chiwo. Ndiramba ndienda kukiriniki Chisuku, saka vari kuti BP. Saka ndakati BP unokonzera kuita makumbo chiwo. Kana wamwe ndinoenda nawo kuhonyowa neumbu, ndikafamba kudai ndinobata ibhiru dai ndichiti zviriri makumbo angu achikandopera chiwo unozwa umwe wangu maakutepa. Alright. Hamuna wamunofungira kuti ari kuita izvo? Saka akanzi atsvagwe, munofara here kuti atsvagwe munhu iye? Saka makashaya zvingani? 4. Alright. Izvi 3 izvi ndakanderera chipiki muhouse. Saka ndaiti ndikaenda kugeza ndoya ndokuchekera pachipikiri paya. Kuzona pacho kusara madongo echo. Ichi chifo ichi ndandakananika paraini ndatora Zambia ndakapita kuti ndinogara nemusukuru ndiinaye pamba kamukomana. Saka chifo ichi ndakavharidzira nezambia. Saka chakaitika chacho mwana ari kuenda kuchikoro akati gogo ndoda mapepa arudo nani mutu ndaa zvakanaka muzukuru ndabva kuwashe kwamujinga ndananika chipfeko changu chiva ndatora Zambia vandaita se vandavharidzira. Saka ndakatora bhasiketi vandapinda mumunda ndinonga mai magwere aya kuti ndibikire mwana. Saka huni papasina ndikati regai ndinonge miti yemifarinya yakaoma nguva shoma shoma ndiri kuya nemiti yangu yemufarinya iyi. Ndipo ndakazoona Zambia yacho ndivati ndekutarisa mberi mai ndakachema shoma unga kwafiwa ndiye mwari ningorarama here ini zvipfeko zvangu zvazviri kupera panapa. Ndakachema ndiitendera. Saka mwana ipo akazouya kuchikoro ndikati shepati kaigogo ndikati ndizvandafira pana mwana wangu yanya yekuti ndinoti gogo ndibikire chinyi magwere ndicho pari kuoneka zvese izvi. Ini zvangu handisi kuzvona ndinoda kutaura chokwadi. Vanondoti mbuya guta uyai mutarisi, mbuya guta uyai mutarisi. Zvangu 4. Hapana. Alright, maita basa, garai henyu pasi. Mune makore mangani mai? Ndichazile. Makaberekwa gore ripi? Akutotarisa chitupa. Vakura ka? Alright. Last body diga. Alright. Alright. Asi mune dambudziko here pari zvino kunze kwemakumbo amataura? Dambudziko ndiro ndirikutaura iroro nekuti makumbo anoita chiwewe uyo wakandogara wakadaro unoziva. Alright, gara henyu pasi. Makumbo anoita chiwewe. Next one. Umwe kuchine umwe here? Ndamira pamberi pedare raishe Mandeya. Ndamira padare paishe Mandeya. Chikumbirwa kutaura chokwadi changu chese. Ndichikumbira kutaura chokwadi changu chese. Mwari awe mubatsiri wangu. Mwari awe mubatsiri wangu. Makadii mai? Tiripo makadii. Vari sei vamwe? Vari mai. Dziri seiko nyaya dzezvemukati? Ndine ndinogara nevazukuru. Vamwe chidiki kudai chinoenda kukireshi. Hembe dzake ndinogeza ndichiisa mumba mangu. Asi chakazondinetsa pakaita wanya inini wacho chezaro ndakaisha mabhurugwa angu 6. Handina kutomukona takaenda kuti.
pakazooneka zvitseko kwazvakawanika kwaSabhuku ndakaenda kotarisawo. Ndakazotoona zvevana vangu vakuru vacho varimo mukati umu. Muzukuru wangu ndinogara naye inini kasikana kadiki kari kuenda kukirisha vakazondishupa dzembe dzandanga ndageza ndadzisa papa ndinogara ndakusvika kuti ndikanipfeka dzimwe naende kukireshi ndona hembe yachekwa pese apa apa pasisina chi yaraburi mwana hembe ihembe mwana atodii atopfeka kare panyama kadhirezi oita kuti mwacho musikana ari mukati umu akatoroorwa asi akatorerwa zvipfeko iyozve ari kushupika nenyaya yemberi kwaisi kuita. Saka muna kuzozviona zvenyu nanhasi? Handina kuzviona kusvika nanhasi. Pakaonekwa zvevamwe hamuna kuzviona? Pakaonekwa zvevamwe ndakatoenda kotarisa ndakaona zvevana changu ndinawo chona. Zvevana zvese makazviona? Zvevana ndakapanga zviri 2 saka ndakatora 1 chimwe chacho zvakachienda kufanana makara nezvamwe anga zviripo ndikaenda kazotora ichi chepingi mapingi awanda ndikozotora chemunhu asiri asiye 1 chandanyatso kuziva chachakanzi 1 love chiri chiredhi ndo chandakatora chemwana wangu ino. Alright, chakanzi 1 love. Alright. Saka mazvitora makazviisa kupi? Ndazvitora kudaro ndakaenda kuisa madhaka mudhuze nemurukova kudai pandachiisa madhaka. Method iyoyo makaiudzwa nani? Ndakangozvifungira ndega kuti ndingagara nacho akachadawo chipfeka ere angadawo chidii ndike nditochira sangu kubva mati torasira madhaka. Okay, makarasa zvese ikoko? Ko makazonoshandirwawo here beside kurasa zvipfeko izvi mumadhaka? Wamwenyu tanzwa uri kuti takashandirwa. Pandakaenda kurasa pandakatoona kutoti ndingangopedza mari yangu mahara. Maprofita emazuva ano kune anotora chokwadi vamwe vanokutaura zvekurovenesai kuti musoro nezvongosara une homework wechakurwadza mukati menyama yako. Saka ndangoti inini ndinozvinini tisanozvisa pamberi paJehovha Mwari ndiye anotichengeta tiri pano pasi pezuva. Inini nezita raJesu ndakoti ndakwesa madhako kuri kufa kwevana vangu kuri kufa kwangu ndezvaMwari ndozvandakafira. Alright. Wamwe nombonzwa wachiita nyaya dzekutanga wamwaisa kuti matombo iyi makamwaya mvura here kana kuti sauti? Inini ndakangopfugama ndikanyengetera ndikati Mwari katenasa dambudziko randasangana naro ini hakusi chenjeri kana kuti kugona kwangu handina chandinogona kuita asi njere ndimi munadzo pundutso yangu ndimi munaye Jehovha kana mwati nguva yangu yakwana ndimi munoziva handigoni kudarika kana isati yakwana ndinopfuura ishe ndakutora zvinhu ndakwesa madhaka madzokerera munamato wacho handabva maita basa madzokerera nemo asi mune dambudziko here ramuri kusangana naro? Kumhuri ndokune dambudziko zvanga dzakatorerwawo. Alright. Zvakune dambudziko iri muri kufamba here muchizwa kuti ndizvo zvipfeko zviya kana kuti ringori dambudziko? Ndiri kufamba ndichifamba kudaro maprofita amwacho haatauri kuti zvakamira kudai unongonzwa kuti regai tikupe minamato masvika moshandisa kudai regai tikupe minamato moshandisa kudai tichishandisa minamato iya pundutso hapana. Alright. Hapana pundutso. Rogara basi. Gara yenyu pasi. Umwe. Bukura. Tichakukumbirai kuti musimudze ruoko rwenyu rwerudyi muchiteedzera zvatinenge ndamira pamberi pedare raIshe Mandeya. Simudzai inzwi renyu. Ndamira pamberi pedare raIshe Mandeya. Ndamira pamberi pedare raIshe Mandeya. Ndichikumbirwa kuti nditaure chokwadi changu chese. Ndichikumbirwa kuti nditaure chokwadi changu chese. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Makadii henyu? Risei basa. Aiwa, ko ndimi here vane vari kupiwa musiwa? Ndimi here umwe vari kupiwa musiwa tingangoti musiwa munoziya?
Ndizvo tiri kubvunza ndikati ndimi vere umwewo ari kupiwa musiiwa nevanhu vane masara musiyana. Alright, maka affectwa zvakadii? Ndakandapedzawo changana ndikachibva mupalaini. Ndapedza bika manheru ndakati pana ndakuvata ndati arega ndibvise chinyi fasheni yangu. Pandatarisa palaini pandaona hapana zvipfeko. Alright. Pandaona kutanga kune zvemwana nezvangu zvacho hapana bai pandandakananika. Pandandoudzawo anenge wangu ava ndikati ko hapana bato palaini here apa zvikazi hapana mbobata palaini pandindoegawo wachena. Saka munhu anenge aribata ipapo achitori. Ndikati ndozvandashiya zvinhu zvangu panapa. Ndikazi chitarisai zvinoenda nemhipiri ndati nhasi akunomboona mvura kana kuita mhepo. Ini handakapega nemapegisi zvazoenda sei nemhepo. Inini vandandotsvaga kusvikira pendinogona vandasiya vandabudawo vandaenda basa kwandakaenda. Zvinhu izvozvo ndisati ndazviona apa. Pandakazouya ndo mwana paandoona ndikupiso maya dzoto yangu yana ndikupiso. Kazi mama zvinhu zvenyu ndakazozviona. Ndakati wakazviona kupi? Ndikati ndakazozviona zvakaturikwa parodhi parazawa. Ndikati unoziziwa here wakazviona? Kazi ndinoziziwa. Nezvangu zvacho mhayo ndakatozviona sekuru vhanditusatoriba. Pamwe zvisi zvamhai vakoba. Pandasiya zviri pandati ndotori. Mwana vatendotora vatoya nazvo. Pandatoona ndizvo chaizvo zvinhu zvangu. Pandatodini? Pandatopisawo mapisiro ananduta zvinhu zvacho zvino maonera ndakazviita. Makaita zvekutora nemuti here zviri kuita umwe kana kuti makashandisa maoko? Mwana akandomhanya kutora vhandoya ndakandozvibata mumaoko akati mhayo ndauya nazvo. Nezvake zvacho vandatoti ndizvo shuwa unomborasika ndizvo zvinhu zvedu zvandatopisa. Makatambirawo nemaoko enyu? Ndakatambirawo nemaoko. Saka mune here zvamakazoitawo kubatsirwa? Handina zvandakazoita. Hamuna zvamakaita makangoti hameno? Ndakandotiwo hameno mushonga unonamira pane chironda. Mune makore mangani? Ndine 23. Zvenyu zvamakashaya zvingani? Tisingaverengi nezvemwana. Ndakashaya zvangu 1. Chenyu 1 chamakashaya? Ko chemwana? 3. Zvemwana 3. Mati mune makore mangani? 23. Makazvishaya zviri paline pamba? Pamba. Makatora nguva yakadii kuti muzozviona? Tinototi ndakatoita mwedzi wese. Musi wamakazvishaya ndo musi wamakazviyanika? Makamboenda kure zvakadii kubva pamba? Handina kwandakamboenda panoti pandatobva rudzi ndakandonanika pandatodini pandatotanga kutodika nekuti kwangu aduka. Ndikati ndakundonanikira kuti zvinhu zvangu zvitsutse ndeti. Saka manheru iwaya mauda kutoisa mumba ndo pamakashaya? Ndo pandakatoshaya. Ndo pandakashaya. Alright, garai pasi. Garai pasi. Uchine wambo here? Village raita basa iri sabu. Village raita basa iri. Maiwe. Ndikumbirawo musimudzero kurwanya. Ndamirawo pamberi pedare raShemandeya. Ndamirawo pamberi pedare raShemandeya. Ndikumbirwa kuti nditaure chokwadi changu chese. Mwari awe mubatsiri wangu. Makadini? Aiwa, mungatibatsirwe here panyaya iyi yakareba kudai yatiinayo iyi? Munoiziwawo sei? Munoti kuti pairi? Umwe wakatorerwa zvipfeko. Makatorerwa zvingani? Ini ndakatorerwa 4. Makazozviona kwapera nguva yakareba sei? Nguva isaenda ingoti zvirimo. Alright. Zvirimo mumba. Saka pekutanga pacho ndakatoti ndiri pamba. Wana ndio akatoona chekutanga chiri mumabhanana. Watoti mama ataona pendi renyu ndikati rerudzi. Vaataura mwana ndikati unoziva makara here? Akati ndinoziva. Pandaenda kotora pandaona ndiro iro ritori nyowani. Pandatora ndikati handicharishandisira. Regai ndidini nditorirase. Vatagara. Vamweni vangu vazoti mumunda kumaminda. Vatoti murora ndaona chinyi pendi renyu ndikati mariona riri papi? Vatoyana vatoti uya muone rirapa ritori pakati pemabhanana rakachena. Pandatora futi pandapisa.
vatati tagara vandawana futi amwe mairi skin tight nependi zviri futi mabhanana vanangotora vanangorasa futi Alright. nezvevazukuru vasikana vairi umwe wacho ane 18 years umwe wacho ari kuma 13 14 years. Alright. Kana ndabata patanga kutaura sabhu wati pazviri kuoneka panenge pane panoratidza kuti pakapfumbira makaona yenyu panga pfumbira handina kuzonyatsozozvicherechedza nokuti varatone time uripo ipapo. Alright. Ese anga atone time kana pfukudzira yakaitika pamwe yanga yatodzima nokuti kwakabva kwambonaya wakambonaya mvura saka ndizocherechedza kuti pfukudziwa yakaita anozomboicherechedza anombozvisa musoro ndakangoti sezvo zvatoneka regai nditore mumunda makawana zvenyu ndemenyu here kana kuti ndepanext door? Ndepeni. Imimi zvenyu hazvina kuonekwa kwasabhuku handiti? Zvekwasabhuku zvakazotobuda zvangu zvazvatotanga kare, zvekwasabhuku zvakazoya mumashure pakazoonekwa zvewamwe, patakazoona zvewamwe zvangu ndandatorasa kudhara. Wemi pamakatozviona makangofunga kuti ndimi muri kuitirwawo mega? Ndakangoti makazoshamiswa kwasabhuku kwakudza? Ndakazoshamiswa kwasabhuku kwakudza. Vagare basi. Vogara basi. Kuchine vamwe here? Wapera? Uyai? Alright. Uyai? Ya nezvevarume zviri kushaikwa. Alright, nezvemudzimai wavo. Ndamirawo pamberi pedare raishe Mandeya. Ndichikumbirwa kuti ndipupure chokwadi. Mwari awe mubatsiri wangu. Makadii neshumo. Ndofunga muda kutibatsira panyaya iyi. Kana kuti muda kubatsirwa panyaya iyi. Ndinoda kubatsira mudzimai hafoka. Mungatsanangure henyu chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti mudzimai aitoshaya zvipfeko. Nditoripo paumba pacho. Imimi muripo? Nditoripo. Madzimai ndine 4. Asi aitorerwa munhu 1. Tikatozombosvika pakunga kakuda kutonetsana paumba kuti madzimai ari 4 panapa pane ari kuitwa musikazwa pakutora zvinhu zvomwe. Saka mushure mazvo imomo ndofunga pakazoenda kuoneka pakazi kune zvipfeko zvaonekwa. Sabhuku akaenda shuwa hakusi kureba nepaumba pedu isusu. Ndofunga pamai mukata watanga kutaura ndo pasaidi pacho pasango pakaoneka zvinhu. Mabhurugwa anga ari 11. Akatorwa paumba. Kwete kuti aitorwa panze, aitorwa mumba. Mudzimai paumba chaiti asipo ba. Oyoti handisi kuona zvipfeko zvangu. Asi pakaenda kuonekera ndofunga pataura mai mukata mudzimai wemusayo. 1 racho ndokwa rakaonekera. Amwe acho 10 anga ari ndofunga pakaenda sabhuku. Wakasvika ndofunga ipapo kutaura chokwadi pari kunakidza. Ndofunga zvakaita apa. Aindoti kupinda ndipo ipapo kudzoka ndipo futi ipapo. Saka ndati nditaura pano kuti hapo. Namwa muchiti izvo tanga takuda kunga kunetsana. Kakunetsana. Semunhu ane madzimai 4 ane ari kutorerwa. Munere wamama suspecta. Paumba. Ndinozwa kuti takanga tauda kunetsana kuti 1 ngei ari kushaya zvipfeko. Pfungwa yakangobata pakuti pana pazvitakawanda. Umwe ari kushaya sei. Saka maunga anenge wakungoita kuti madzimai saka chii ndodi saka zvinhu paitsvagira wangu ndo pakaenda kuoneka zvinhu zvake zviripo pane zvevillage. Saka zvamakazoona imimi kuti handi wakadzi watatu bawa ngezvenyika yese. Makazoti sorry here kune mama kuda kuti wakadzi ava pane zvari andishanjere. Makazoti ikwa wari. Wakatosunungukawo kuendawo pazvazviru zvichionekwawo kuti wagutsikane kuti zvinhu zve hazvina kuitirwa paumba panapa. Asikana ndakubatai zvakanaka manga makufungira pakati pewatatu wa munyika isati yafungirwa ba. Aiwa. Saka makazoti sorry here wakadzi wangu ndaitofunga kuti pamwe ameno umunhu ari kubviraita ake ari kuita musikazwa kutorera umwe.
sorry ndakabhireta ndakasununga prize pakazoita kuti pakaita kausununga kuti vanhu avo wazokufara nekuti zvinhu zvakaenda kuoneka pane zvimwe zvevanhu zvevillage asi paumba dai kwakusina kuoneka zvevillage waingofunga kuti hashu hapana ari kuitira umwechi msikazo izvo zvisizvo zvisizvo handiti mazviona kuti usasopa kuchinhu chichiitika unafungira munhu wese usasofungire munhu waniba nekuda kwekuti munozora umwa poison kuti wakomana murunditi ndiri uroya iri panapa iye asiri uroya kana pane zvaitika pane bhuku raitaurwa renovhero raitika kana pane chaitika fungira munhu wese wozobvisa nezvikonzero nekuti munozoona vanatezvara kuti mukwambo uya uripo nekuti wakapumha mwana wedu munofunga kuti mungabatsirwe sei manje panyaya iyi? Kubatsirwa shumba ndifunga kana zviri ruzhinji zvinongoitawo munhu zvinoitira ngotedzera. Saka yemudzimai wenyu mimi pamakatora makarasa here kana kuti? Mai wakangouya wauya nadzo shumba ndikada kunyimba pane kwandakaenda handinapo asi chatakakwanisa ndikuti torai moto mudii mupisi. Zvanyu makaita zvokupisa? Takaita zvokupisa shumba hatina pomwe kwatakaendesa. Alright. Garai pasi. Pana mai vanga wabhunga wakuuya apa. Ndamira pamberi pedare raishe Mandeya ndichikumbirwa kutaurawo chokwadi changu chese mari yawe mubatsiri wangu makadii iripo. Aiwa, muda kubatsirawo sei panyaya iyi? Munozive iwo panyaya iyi echiri kuitika izvi? Kunyepa here kana kuti ichokwadi? Munoti kudii nenyaya yezvipfeko? Ichokwadi. Muri umwewo akatorerwa here? Skin tight. Yakatorwa iri pai? Paraini. Makazoiona here kana nhasi? Makazoiona pakaonerwa zvinhu zvambuya Mukata. Pakaonerwa. Alright, ndo payanga iriwo. Ndo payanga iri skin tight blue. Zvichireva kuti ari kuita izvi munhu wani. Nemhaka yekuti zvinhu zviri kuoneka zvakaunganidzwa. Zvekwanhingi. Saka makatora matanho makadii pamaona skin tight yenyu makaita sei? Makatopisa. Munoba kuzoda kubatsirwawo. Hapana mimi pamakaenda kwaSabhuku muri kutoshaya kudhara here kana kuti makazotoonawo yenyu matoenda paSabhuku? Makazotoendawo mbuya Mukata adaidza kuti kune zvinhu zviri kuno kuya toenda kwaSabhuku. Kuzi pane zvinhu zviri apo vanhu vodzika. Sadhi mumunda wambuya Mukata ipapo ndo patakaonawo pane skin tight yangu iri kuipa. Asi kumba muri kuishaya here kana kuti? Yanga iri Paraini ndakatoigeza ndaenda kwaSisi uchisuku takazodzoka washe zadzipo skin tight iwe. Ndiye takatosvika tichishaya Paraini. Right. Kagara pasi. Garai pasi. Uchine wambo here? Wasara wacho bosimudzai simukaitione kuti makawanda zvakadii. Wasara wacho simukaitione tione kuti taakupedza here. Vangani? Ndokupedzisira. Ndima wekupedzisira. Ngauya. Uya ini. Ndiwekera kuti vatora wangani. Vaita wangani. Ndamirawo pamberi pedare raishe Mandeya ndichikumbirwa kuti nditaure chokwadi uye Mwari awe mubatsiri wangu. Makadii henyu mbona atidaidzisei vanhu vada kunzwa. Aiwa, munoti kuti nedambudziko rasvika muvhireji iri. Muri here umwe wari kupfeko? Makashaya zvipfeko zvingani? Inini yangu anga ari 8 yemwana wangu musikana anga ari 7. 8 plus 7, 15.
Mutini pamwe chete. Makazoaona. Patake ndo munhu ndakasvika dhora zojini vadachiita ndisana buruke zvachosha vadazotiita togaredo pane umwe satawa anogara pane titsiritoto pamubanana pake patichitaurira mukadzi wake zvikasi maiporeta ari kuti ashaya mapenda ake ngauya atarisa vataenda atasvika taonesai Mamaona aripo. Alright. Ndanzwa muri kuti takasvika dhora gwejenurwa. Ki panga pavhurwa handiti. Pamaona zvipfeko zvemukati chete ndozvisimo. Ndozvega zvakasimo. ndozvega zvavisimo. Hamuna chimwe chinhu chakabiwa mumba. Alright. Saka yaita different case kuti vamwe wese zvaishayikwa pakavharwa. Menyu pakagwejenurwa zvikatorwa. Saka pamakazviona makaita sei? Hapana, takabva tangogara. Makazvitora? Takazvitora. Pamaisa kupi? Takazvipisa. Pamazvipisa. Makapisa pasina mweya here kana kuti kana vana chiremba makaita sei? Hapapasina. Alright. Tatogara. Gara yachi pasi. Sabhuku ngawa. Sabhuku yai pasende. Mugwede vaita vanhu vangani vakatorerwa madzimai? Vaita 10. 10. Alright. Pane mumwe here asipo pakati pevanhu? Ndinotarisira kuti pane umwe asipo. Dambudziko rine vamwe vanhu mukati umu ndambotaura nasekretari kuti pakudai so taapa nguva yekuda kubatsirwa handiti ndizvo kavhileji. Asi unoona umwe munhu akasangana nedambudziko akagara ipopa. Yeti kuda kubatsirwa. Ndiri kurangarira kuti mukati mevanhu vari pana panofanira paine umwe. 2 pane vamwe wasipo bachanga. No problem. Wandiri kuona vamwe vanhu vanotya kumira mumatare. Saka kubatsirwa. Regai tichabatsira. Varipo vamwe wacho panapa hapana ngoti mukunda mukomori akabva kusangana nedambudziko asati auya handiti. Ndemumwe akatobva kusangana nedambudziko iroro machi. Izvozvi haasati atomaona. Asati aona pamukomori. Asati. Saka village renyu pari zvinozvi vanhu vamati wave pana asina kuya. Vanhu vevillage hanzi pane. Takuda kutotanga kufunga kuti ndiye ari kutora nditi. First suspect munhu ari kumba ndizvo. Vasina kuya. Saka ndo masuspects. Pane ro munofunga kuti haana kuzwa. Kana kuti suspect iri panapa. Ita kuti Mkosanjera abuda kesho. Hana dzavanhu dzakasimba era. Ora tinoti batsirana vana baba nana mai. Kuti nyaya ifambe zvakanaka Sabhuku. Chekutanga inofanira kunga iine munhu ari kupomerwa nyaya yacho. Ikangoita nyaya inongodzi kwaparwa nyaya pasina munhu ari kubonzi ndeuyu. Handifungi kuti zvingafamba. Munhu ari kufungirwa ndiani? Pamusoro village. Kana kuti ari kuzviita ngaasimuke. Hanzi kana pane ari kuita chiitiko chatorwa ndiwana mai vasvika 10 panapa. Ngatisimudzirewo muoko aone kuregererwa. Alright, gara yenyu pasi Sabhuku. Ndichaita kuti vana baba tibatsirane. Nana mai. Toshandisa nzira ipi pakutsvaga munhu ari kuita zvinhu zvakaipa kudai so mucommunity yedu. Village 1 here vanhu vese ava? Village ripi Macheka B? Hey. Maita pfumvu. Panewo vamwe here mavillage amuri kunzwa kuti arasangana nedambudziko rakadaro? Ndemenyu chete. Right, vana baba nana mai ndepi nzira yamuri kufunga kuti titsvage nayo munhu ari kudai so? Simudzai maoko tikuone tibatsirane. Baba Sangwe. Muri kuda chiremba? Right, hapana mumwe here wamungada futi. Mataura zvaMukosanjera pamwe makamubhadhara? Alright. Vamwewo? Vamwewo? Alright. Vamwewo futi? Pana mai, ndisi tiri kusangana nedambudziko. Todini? Oregererwa here munhu? Saka tomuita sei?
Tite sei. Mai. Oh, ndikubvunza mimi kuti totanga nekuita sei. Andona papa takabvara upenyu taimbobviswa kumadhora payo pamene kuti zvaizofambiswa sei. Handizivi kuti mabviswa madhola. Andikumbotoro pane zvakamboitika matika. Oh. All right. Pane mumwe ane mafungiro ake, vamwe vari kuti ngatitsvage n'anga, vamwe vari ngatitsvage muprofita, vamwe vari kuti tibatsire imimi. Pane ane mafungiro ake here akasiyana nevamwe. Right, ini ndiri kufunga kuti vanhu imimi muri kumuziva munhu ari kudai so. Saka muri kumuziva. Saka zvatichaita Sabhukuka, tirakupai mapepa. Tirakupai mapepa Sabhuku. Umwe naumwe ari apa. Umwe naumwe ari apa. Ngataure munhu ari kufungidzira. Ndizvo here? Iyo chakaneta. Ndizvo here? All right, fine. Isusu hatidaro hedu Sabhuku. Baba Madzira. Amsoroi. Batiterere. Pakapedzisira kuitika chiitiko chepatawa. Pane chiitiko cherudziro. Baba Madzira wakadaidzwa nokuti ndandisipo kuti Sabhuku uyai. Wane chiitiko chakaitika pawakazosvika kuona zviro zvacho. Zviri zvinhu zviri kuiswa pachena. Wataurawo zvawakazoonapo nekuti zvakatopangidza kuti Nyakunga atotora chipfeko chechi. Haana kunga ane nguva baabva papi? Ipapo nokuda kwechiitiko chawakaona papi? Zvino hazvisviswi bai. Ndati dzimwe nguva angapiwa nguva kuti atisati awapa. All right. Wape nguva. Makasununguka. Ndamira pamberi pedare raIshe Mandeya. Chikumbirwa kuti nditaure chokwadi. Ndichikumbirwa kuti nditaure chokwadi. Uye Mwari awe mubatsiri wangu. Mwari awe mubatsiri wangu. Kana ndanzwa zvakanaka ndanzwa sekuti pane zvamuda kubatsira panyaya iyi. Munenge mumwe wakasvika munzvimbo dziri kuoneka zvipfeko izvi. Ungakwanise here kuti batsira mubatsiriro wamuda kuita neumbo wamuda kupa kana kuti zvamakaona ipapo? Ndingangotaura zvakaitika ndezvekuti Sabhuku panga pasina. Ini ndini ndakanga ndiri kupamba. Ndakaona Satahwa achiuya achiti Sabhuku uyai muone zvandaona kumba kwangu. Tanga taenda kumunda asi ndazosvika windo rakanga kuti vhurwei asi pane mabhagira bhazi ekuti munhu haana chaakwanisa kutora. Asi pazouya mudzimai azoti mamuine zvipfeko zvangu zvemukati zvanga zviri umu. Saka tateedza makumbo munhu uya padhuze nepahwindo. Taona makumbo aya aenda pabhanana, paduru rebhanana. Saka paduru rebhanana paya patasvika tatosvika kuona shuwa zvipfeko zvemudzimai wangu zviripo. Saka tikati ngatiende todini toone, kwaubva tatodzika tese kwakutosvika shuwa zvipfeko zviya zviripo. Asi chakatishamisa ipo papo chakapangidza kuti munhu yanga asina kureba akabva asiyaita tsvina ipapo padhuze yaitoratidza kuti yanga isina maminetsi pamunhu iye atobva ipo papo. Saka zvakatinetsa pakazouyawo Sabhuku ndikati ndo mashoko atasangana nawo zvokuti ndandiri kutarisira kuti pamwe mukoma Tahwa wangadai vari panapa nemudzimai wawo. Nokuti izvi takabvira kuona netsvina yacho takatoiona ngemaziso. Handida zvekutaura zvekufungidzira. Ndo mashoko andandatiwo nditsvitse. Saka mune here wamakafungira tsoka handiti dzine saizi here? Makazombotarisa here kuti saizi tsoka iyi yaisawo yekamwana pakuinangisa sekunze kwanga kwakanga kutotera yainyatsa kuhondomorawo pakanyatsa kuti kurireiwo. Saka kuti tinyatse kuti kaiwa kamwana kekuchikoro kanga kaine tsoka yakadaro hatina kuona sokudaro. Saka daitanga munhurume here kana kuti mukadzi? Haina kuzooneka pakuti ingava yemukadzi here kana kuti yemurume, asi yaiva tsoka yakati kurirei.
Saka muri kutaura here kuti pamakazosvika mukaona paine tsvina, muri kutaura here kuti kushereketwa wake unosanganisa netsvina? Kutsika kwakanga kutoripo kwekuratidza kuti panga pasina kuratidza kuti panga patoratidza kuti pakatsikwa asi ngeparutivi pacho papo panga paine tsvina. Nzaka pandabvunza kuti munhurume here kana kuti munhukadzi, isusu tinotresa tsvina chayo. Inotitaurira kuti yaitwa nemukadzi kana murume. Kana ari munhurume anditika weti inoenda uko, kana ari munhukadzi anditika weti inenge iri padhuze dhuze. Handizve tutaura zvinoitika patsika pakutsvaga, handizve imimi makaona weti iri kure zvakadi nedhodhi racho, Isiri kure zvekuti yanga zvakandoenderana zvekuti munhukadzi zvakandoenderana. Hatina kuona iri yakaraswa hayo ngekure, hatichazivi hedu pamaitire akaita munhu wekuti akaichiti akakonaona here kana kuti akamira here, kuti anga akabatira mushonga kuti isaende kure. nekuti patakaonera ipo papo nepanga pakaturikwa mabhuruku acho padhuze nepadhuze chaipo. Handi zvekuti zvimbori negepi yekuti kana 2 meters imita chaiyo kutobva mabhuruku ari apa, tsvina iri apa. Apa pacho panga paine mabhuruku patoratidza kupfukudzwa ekuratidza kuti anga akamira kuti achitamba kuti achiita sei. Hatina kunyatsa kuzvizisisa, basi taiona pamwe chete naSatawa anga andidaidza achiti ndionewo ngagara pasi. Alright, maita basa mabhirakari. Panapa tikanyora mazita tinonyora vanhu vatakawenga, ndizvo. Hatichagi nyaya kana kutsvaga munhu ari kupara mhosva nekunyora mazita. Ndada kuti hey, mazita anga anyorwa apa, ndanzwa hey zviri kubuda uko. Tinozoona vanhu vakunyora sabhuku wacho, handizvo. Saka tiri kuti nyaya yedu iyi sabhuku Macheka tainzwa, tiri kuipa Mambo Mutasa nyaya iyi. Nhasi vanofanira kurara vaidini, vainzwa, vatitumira vanhu vakasiyana siyana mambo kuti vanyatsonzwisa kuti shuwa nyaya idzi dzakaitika here kwaMandeya. Saka zviri pachena kuti vanhu vari kusangana nedambudziko muvillage menyu imimi, of which zvinofanira kuti zvigadziriswe, because takufunga kuti maspiritual husband ari kudaro. So munhu anenge afunga kuita hake zvekuda kurara nevakadzi vevanhu achiita mubobobo, vamwe vari kutsvaga mari nevakadzi vevanhu, handitika mishonga iri kuitika. Then kana paine munhu ari kuita zvinhu zvakadai so, uyationane usati wafumurwa pakazara vanhu, ndizvoka kwaishe kunopoterwa, handizvo here? Unouya wopotera kwashe. Ndine mazita andakapiwa about 4 evanhu vamwe vatori panapa, masuspects 4 wandakatumira, ndandichimatsvaga pafoni apa, varimo muvillage menyu, vanogara muvillage menyu, hapana mutorwa. Saka vamwe vanyarikani, kana uri kuziva kuti ndiwe uri kuita zvinhu zvakadai so, uya tisanga ndisati tapira mambo. Kana takuendesa kwaMambo Mutasa, saka tinoendesa zvakadaro nemazita. Mambo vana vari kuchema, asi vanhu vari kufungirwa ndeava vasunungurei kana kuti vabatei nemhosva dzavo. Saka ndoda kutenda vanhu vauya unopa matestimony nezviri kuitika, vachichema nezviri kuitika muvillage. Tiri kukumbirisa kuti vanhu pataakuenda kuti tichengetedze nhumbi dzedu, kwaita mabasa asina kumira zvakanaka uko, musageze muchienda kure, muri kuzviona izvo. Tinoda kuti tibatsirane. Saka ndiri kufunga kuti sabhuku muchatsvaga vanhu venyu, madelegates amuchandituma nawo, patichazoenda kunopira mambo, but nhasi ndichagara ndavataurira nyaya iyoyi. Saka iyi tichaipedza kuna Mambo Mutasa. Tiri kuona kuti village rese rakaafektwa. Tichitarisa village renyu kona tu kona yakadii, yakabatwa. Asi vanhu vairiba munowana, handiti vongangoita vairi. Ndakambobvunza kuna vana mai, ndichibvunza ndiri kuda kunyanya kuongorora pane vaya vanoita zvavana mubobobo nei. Ndakavabvunza kuti vana mai mese mashaya nguo dzenyu, hapana here anotiwo inini kana kuti usiku huyo ndinozwa ndino umwe bambo asiri wekwaniba wekwanguba wese vanoti hapana havazotauri zvinopwanya dzimba nevasina dzimba wasina varume vacho vanoti hapana zvatinombuzwa. Saka nyaya yechangamire ndakamirira village yacho munofanira kuti opadaira. Tiri kutenda Changamire kuti ngatibatsirwewo kuti Satani adinu afumuke. Ndizvo here village? Ndizvo here village? Tiri kutaura takasimba Changamire kuti tatenda Changamire. Vana baba varamba vakanyarira mati ndizvo here village? Ndinozwa kuti hemen uko zvinodinu. Dzokererai tizwe pane pandisi kuti ndizvo here village? Kune basa uko. Tichaita kuti nyaya idzi dzigadziriswe sabhuku. Saka
toda kutenda makurukota ataswera nawo zuva ranhasi. I'm sure kuti nyaya dzedu dzaperera pano. Tichakumbira vativhurira nemunamato wativharire nemunamato vhare dare redu. Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.